Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana ungagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Yes. Mawani. Nyaya yamadzibaba Ishmael iri kupisa pa10. Pane umwe munhu andibatawo ane very interesting story yechurch inonzi New Beginning Harvest Church International. Inotungamirirwa naApostle / Pastor Irene Mupaninga. Mawani. Nyaya yacho ihombe, but ndisandapinda munyaya iyi ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, kana une nyaya yaunayo yauri kuda kuti tiparidzire tishambadzire panapa ndibate futi. Namba dzangu ndidzodzo handitika. So nyaya yandikufamba nayo iyi hanzi pane church iri kuCape Town. Church iyi iri kuita zvemanjuzu. Ichurch asi ichiita zvemanjuzu. Vanhu vari kufa, vanhu vari kurambana muchechi umu simply because mutungamiriri wechechi iyi ane a failed relationship, ane a failed marriage yake yaakaita. Saka mukadzi uyu, mukadzi wekuMalawi, akanga akaroorwa nemuZimbabwean. Mbazvanetsa nenyaya yechipfambi, varambana vatizira kuSouth Africa. Paakauya kuSouth Africa akambatanga kuita sei kuitawo zvekutsvaga basa mbarawanika, mbaona kuti basa harisi kunyatsomupa mari yakanaka, mbadecide kuti aiwaka regai ndimboita sei ndimbofambira nyaya dzemanjuzu. Afambira nyaya dzemanjuzu ezvino izvi azovhura chechi. Saka mukuvhura chechi kwaaita anotonzi kune kwaanoenda, kune gurupu raanoenda naro raanotungamirira, raanoenda kuti musi weFriday neSaturday vanenge vari kumvura vachiita zvemashavi zvemanjuzu. Musi weSunday anenge achiparidza. Kuchechi kwake kune minana, kuchechi kwake kuri kuzara vanhu, kuchechi kwake vanhu vari kubatsirwa and people are very, very, very rich. But pane question mark kuti hazvisi zvinhu zvaMwari. Rekedza ndiregedze kuramba ndichitaurisa, tipinde muconversation iyoyi handitika. Muzvionere mega, muzvinzwire mega mataurirwo azviri kuita namukoma wangu vandataura nawo panapa. Ndine urombo, our sound wasn't that 100% clear during the recording, saka mungoita patience, moita mwoyo murefu handitika. Mawana yandi mawan chaiyo. Saka rega tipinde muconversation. Saka handikati ichechi zvayo, itori cult chaiyo iri kuraniwa kuno kuCape Town kuno. Kuti tingatori kuti yakatongofanana nezviri kuitika kwamadzibaba Ishmael kumusha. Right. Chechi inonzi New Beginnings Harvest Church International. Inotungamirirwa nemunhu wechikadzi. Right. Anonzi Pastor Irene. Kutongotaura mazita ndokutongoti zviperi. Aiwa, ndizvo taura zvenyu makasununguka. Pastor Irene Mapininga. Mukadzi uyu aparadza misha yevanhu, aparadza upenyu hwevanhu, aparadza marriages, aparadza mafamilies. Kana mukapinda muchechi iyoyo muri couple, medzisiro yacho munopedzisira matosiyana. Whether makagara kwemakore mangani muri mukadzi nemurume, once mangopinda muchechi iyoyo chekupedzisira munenge maama 1-1. Zviri kufamba
zviri kufamba sei apa? Ishoko riri kuparidzwa here rekuti vanhu varambane kana kuti zvinenge zvine mweya wetsvina mukati? Chii chiri kumbonyatsoitika? Munoziva mazuva ano baba, vanhu vazhinji vakungohwanda neshoko raMwari, asi zvinenge zvichiitwa imomo zvinenge zvisiri zvekwamwari. Zvichiitwa mukati zvinenge zvisiri zvekwamwari. Saka vanhu vazhinji vanongohwanda nokuti Mwari. Dai zvaitobvira vachitongoparidza vaine bhana raSatani wacho, ndokutoti zvireve chinhu. Zvino vanotoparidza vachiti tiri vekwamwari. But Satani hatengeseke kamanje, akauya ari chibhisti. Ipapo izvozvo ndo zvavanoziva manje kuti mukuru wavo haaite sei, haatengeseke. Saka vanouya naJesu, vanouya vakaisa Jesu kumberi, asi ari mapere anenge akapfeka nguo chena. Saka zvandiri kutaura izvozvi baba, zvazvino mamarriages aparara. Vanhu kana vachinge vakuchechi ikoko, wawedu kana hama, unotobvumidzwa kunzi usayanana nehama dzako. Unobvumidzwa kuti usayanana nehama dzako. Mukadzi uyu anoita zvemanjuzu zviya zvinonzi zvemanjuzu izvizvi. Alright. Anotori negrupu rake, pane vaanotoenda nawo kumanjuzu, achitonzi ndiyo mumiriri waro gurupu iroro remanjuzu. Zvino abva kumanjuzu, kana iri Saturday, Sunday ndo paanenge achiparidza ari muchechi. Kune vanhu vakawanda here kuchechi uku? Kunotozara baba. Kunoitwa minana? Kunotozara, asi age group iriko ndivo ava vechidiki ava. Kazhinji kacho, vazhinji vacho madivorcee. It's either a single mother kana kuti a single father ndiye anenge ari muchechi imomo. Alright. Ko ivo pastor vacho vane mhuri here? Vakaroorwa here? Zvakamira sei? Pastor vakanga vakaroorwa kuZimbabwe nokubva varambana nemurume wavo nenhau yekudavimbika. Vakanga vaine vana vaviri, vakauya kuno kuCape Town, South Africa, vari single mother. Vatoriwo single mother pari zvino. Vana murume. Aiwa, ndiri kupaona pakajeka ipapo. Handiti ngatienderere zvedu mberi. Tatichibvunza kuti kunozara mukati kunenge kune vafana vechidiki vakarambana, vakasiyana nevarume kana nevakadzi. Then ndoda kubvunza nyaya, kune simba here in terms of mamiracles kana kuti minana yaye? Pane zvinomboitika here ikoko zviri kuteerwa nevanhu? Minana haishayikwe kababa, nokuti kumanjuzu kunenge kuchiendwa uku ndo kunenge kuchinotorwa masimba acho. Saka anenge achinzi masimba ekwamwari. Anenge achinzi masimba ekwamwari, asi vanotori negrupu ravo remanjuzu mai ivava, ravanotoenda naro kugungwa. Ndofunga muri kuzvinzwira mega zviri kuitika, muri kuzvinzwira mega kuti chechi yakazara nevanhu vakarambana. Hamena kuti mweya upi uri kushanda muchechi umu, asi definitely hausi mweya waMwari. Kana mweya uchikurudzira kuti vanhu varambane, iro bhaibheri richitaura kuti wanano inobva kuna Mwari. Kana uchangotanga kuti bata zvamanje manje, nyaya yatiri kukurukura inyaya yechechi iri kuCape Town, iri kutungamirirwa napastor
ameno tingavati pasta here kana kuti gogo gogo Irene Mapinga ndo vari kumhanya chinhu ende ndina mukoma wangu vari online vari kutitsanangurira kuti zviri kufamba sei. Saka mukoma wangu mungaitewo ruzivo here kuti chechi iyi yakatanga rini kana kuti zviri kufamba sei? Chechi yakatanga kuma early 2000 kuma early 2000 kuma 2005 2006 ikoko. Asi mutungamiriri wayo anonzi Irene Mapininga. Mapininga. Irene Mapininga, mukadzi zvetsingu mother ane vana vasikana vaviri. Saka vanobatsirana kurana chechiyo. Of course vane mamwe mapastors avemo, asi it's an in-house thing. Hakuna anonzi anoroora kunze kwechechi, hakuna anonzi anoroorwa kunze kwechechi. Vese vanenge varambana vaya vanozorooresanwa imomo futi mukati muchechi imomo. Saka kune dzimba here dzatingati dzakamira dzakabatana muchechi womusofa? Dzimba tingati dzakamira, hamuna imba iri on a solid rock. Dzese dziri sheki because uyu anenge abva anenge asiyiswa murume, uyu anenge asiyiswawo mukadzi. So what more else do you expect pazvinhu zvakaita saizvozvo, pafoundation yakaita saiyo? Pakashata. Saka vanogona kusiyana futi imomo, uyu otsvagirwa futi umwe murume, uyu otsvagirwa futi umwe mukadzi imomo muchechi. Kana ukange ukasawirirana nezvinoitwa muchechi imomo, unobva wadzingwa muchechi. You are expelled. Pakashata mawani chaiwo. Zvinhu zvakadai so zviri kutoitika but tinenge tisingazvizive, tichingoti pamwe tiri kuenda kuchechi but mawani chaiwo. Vanhu vanobvisiswa inonzi affiliation fee every month, every year. Registration fee yekuti unge uri member unofanira kubvisa at least 1,500 rands yekuti unge uri member yechechi. Pakaitwa birthday ramufundisi, munosungirwa kubvisa mari dzamunosungirwa kubvisa kuti birthday ramufundisi iyeye rapasta mukuru wavo iyeye riitwe. Iye haasevenzi, haaende kubasa, asi anogara mudzimba dzinodhura, mumasuburbs anodhura ekuma 20,000 rands per month, mari dzichibviswa nevana vemuchechi. Recently ari kugara mugolf estate. Munobhadharwa mari idzodzo. Iye haaende kubasa, haashande. Chaanenge achingoita kunamatira vana vavo nekuvarevera, nekuvanyepera, nekuvavhara, nekuvabata kumeso vachibvisiswa dzimari dzese idzodzo. Achichengeta muke, achiita zvaanoita. Vanhu vakapera kutengesa dzimotikari. I've got information yekuti pane vakatengesa mabhaki, pane vakatengesa dzimotikari vachida kubhadhara zvainzi zvibhadharo kuchechi kwavo ikoko. Pakashata. Saka makaitaura nyaya yemhuri kuti vanhu vari kurambana, vanhu vari kuita sei. Pane here mhuri dzamunoziva mbiri kana nhatu dzamunoziva dzakapatsanurana? Dzakatowanda baba mhuri. Kana muchida
tinogona kuzokupai information yevanhu vakatobuda imomo varambanisana nevarume vavo. Kana muchida tinogona vechikuru chaivo chaivo, vamwe vakatozoona kuti aika zvandakabva kumusha nemudhara wangu kana kuti zvandakabva kumusha nemuchembere wangu taakusvikonzi muchembere wandagara naye for 30-40 years akunzi akuita chipfambi kunoku musiyei, kuti akunzi ari kudanana nemudhara wakati musiyei, kana kuti akudanana nemuchembere wakati musiyei, zvaakufamba sei? Vobva vabuda muchechi, vobva vadzingwa muchechi kunzi maramba kuteerera instruction yapastor, maramba kuteerera mweya wataura kuti, kana kuti mweya uri kuona kuti mai ava muchembere wenyu wamakabva naye kuZimbabwe anohura kana kuti ari kusara achihura, saka vobva vadzingwa muchechi, vobva vanzi hamusi kuteerera zviri kutaura pastor, hamusi kuteerera zvinotaura mweya. Varipo vanhu vakadaro vokuti tinogona kutokupai information, togona kutokupai mafoni nhamba avo vokutsanangurirai zvizere vachikuudzai neumboo kana nemadhetsi kuti zvakafamba so, zvakafamba so, zvakafamba so. Aiwa, ndingazofara zvangu kana tabva pamhepo mondipa zvangu information iyoyo, ndoita mafollow up ndichinzwa nyaya yacho kuti yakaita sei, yakamira sei handitika. Saka baba, ndotaura kuti kurudziro yenyu mukoma wangu kune vanhu vari kuona zvinhu izvi, vasiri kuziva nevari kuziva, munoti chii? Chandingangotaurira ruzhinji rwevanhu ndechekuti zivai Mwari wamunonamata, zivai Mwari wamunonamata. Musangoti nekuti mweya, pane mweya uri kunzi wataura, kana kuti pane kuri kuitika minana, kana kuti mai mufundisi uyu uri kuita minana, kana kuti bhishopu uyu uri kuita minana, mobva matevera ikoko. Ruzhinji rwevanhu mazuva ano ndinoona runoda zvokushoperwa, zvokuprofitwa. Dambudziko riri muvanhu. Zivai Mwari wamunonamata. Kana ukazvinamatira Mwari wako, kana uri kumba kwako chaiko chaiko, Mwari anokunzwa. Kana wawanawo chechi yaunenge uchipinda, ziva kuti chechi iyoyo iri kuita zvokwamwari here, iri kunamata Mwari chaiye here. Ndofunga murungozvinzwira. Sorry, ma'am, chiti vose dzinonamata Mwari. Right. Kaita kunoku kwakashata, nokuti kana ari manjuzu, ava vanoita zvemanjuzu fanika vana pastor Mapininga vanoita zvemanjuzu, hazvivanetsi nokuti vanhu vachigara mujinga megungwa, hazvivanetsi. Vanenge vachitongogara mujinga megungwa, saka anytime is tea time. Zvakasiyana zvakaita nyika dzedu dzekunana Zimbabwe, kana kuti dziri mukati meAfrica, dzekuti tinototsvaka zvikamu kana kuti tinotsvaka kune rwizi dzakadzika. Ava vanenge vachitogara mujinga megungwa, vachitongochapfura mvura ipapo, vachitongopinda anytime, any day. Aiwa, ndinokutendai baba neinformation yamatipa, ndokutendai nenguva yenyu. Thank you very much. I think ndichazokudedzai futi toita a follow up on nyaya yedu iyi handitika. Thank you very much for your time. Time yedu ndo yatidya apa. Tinotenda. Right, mangozvinzwirawo mega zviri kuitika munzvimbo yeCape Town, pana pastor ari kunzi Pastor Irene Mupaninga, vane chechi yavo ine simba riri behind remanjuzu.
zvakaoma. So ndonyaya yanga chingofambira zvamanje manje, information kuvanhu, content kuvanhu, ndodingindira redu ratinofamba naro panapa tichikupai zvinhu zvine umbo handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinoteera. I will definitely make sure kuti ndatsvaga pastor ava ndouya nawo futi votsanangurawo side ravo of the story. Tichanzwa futi kune mawitnesses kuti zviri kumbonyanyoita sei, zvakafamba sei, chii chakaitika handitika, so that musazoti ndakarerekera kudivi rimwe chete. Aiwa, nyaya iripo ndeyekuti tionesane, tipasane ruzivo, hanzi simbi inorodza imwe simbi. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now.